Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Kukushingamidzai patiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakusha kukutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare muzora nhasi tati aiwa tichangobva muzororo reEaster regai tishanyire Apostle Mona Lisa vakati aiwa uyai ndine matestimony akati wandei andikada kuti tibatsirane nemhuri yeZimbabwe kuti vaone kuti aiwa dzimwe nyaya dzinenge dzichiitika mukurarama kwevanhu inyaya dzisiri dzedambe inyaya dzinenge dzichinetsa magariro emhuri. Tine nyaya dzesatanism vazhinji vanofunga kuti inyaya dzinowanika kuvana vari kuenda kuzvikoro kuti akawana satanism kuchikoro asi dzinenge dzisiri nyaya dzevana chete kana vanhu vakuru vanoaffectwawo nenyaya dzesatanism. Saka nhasi uno ndina mama vangu vandinawo pano vandasangana nawo paApostle Mona Lisa vanonzivo amai Kudzi vati aiwa regai ndimbotaurawo testimony yekubata kwakaita Mwari nevadzimu kuzosvika pandiri pano paApostle. Regai ndikudzei nyaya yangu mafambiro ayakaita pamwana asikana wangu. Mama makadi Peko makadiwo nani kuti sei kumba nemabasa aMwari? Aiwa kumba kuri nani tinotenda Mwari nevadzimu nekutichengeta. Ngeri sei holiday? Holiday takakomborerwa. Ongo. Mama tasangana pano paApostle Mona Lisa. Dambudziko rakazoita kuti musvike pakutsvaga Apostle Mona Lisa kuti regai ndimbopotera kuchivanhu changu ndinonzwisisa kuti zviri kumbofamba sei vadzimu vangu naMwari vandibatsire. Chii chakanyatsoitika mama? Chakandisvitsa pano kunyanya-nyanya inyaya yemwana. Tine mwana wangu musikana atoti vezera anotozvishandira hake. Saka anga achigara kwake ini ndichigara kwangu achiita mabasa ake. Saka pakaita nguva yokuti pakamboshaya kutaudzana zvokuti chero waida kumufonera kana kumuisira message foni yake yaisapinda. Ndikatoshaya kuti ko chii chiri kumboitika mukati meupenyu hwemwana. Saka semunhu aive nebusiness rake ndaingopota ndichitarisa paprofile nichiona kuti nhasi ravhurwa vavhara. Saka ndaiziva kuti ariko. Tafamba akazouya kwandiri akangozouya kundinyorera message. Ndofunga ndine depression, ndine anxiety, ndinoita manight pains, ndinoita chino nechino. Ndasha kuti ko zvabva nepi. Saka tichifamba kudaro akazoita mukana wokundishaidza ndomva ndaenda mumba kwake nekuti all along ndatingatombozivikana nepaanogara aisada kana kushandirwa. Ndaona zvakadaro zvisina kumira zvakanaka saizvozvo. Ndakamboedza kutsvaka vanobatsira apo nepapo asi zvaingoita sezvatidererei dambudziko harina kupera. Ndorangarira mumwe musi ndichibatsirwa kudaro akati pane chandoda kusvipa. Ndikati svipa. Asvipa kudaro musi uyo ndakaona kuti zvakamboti tonhorerei nekuti before that aiti chese chataita mumba make aimhanya achinotaura kumain house achimhanya achinotaura. Chero kati uite minamato ipi uise mafembo pasi ukumbirire kuna vadzimu aimhanya achinovaudza kumba kwedu kunoitwa zvakati. Saka nazvaitwa zviri kuita zvaafekita kunoko. Saka ndanda kutoita zviya zvokuhwanda. Saka kubva musi waarutsa zvinhu zvakamboti tonhorerei ndomva ndadzoka hangu. Asi business yake harina kushanda, harina kusumuka, rakabva raenda pazero chaipo. Zvekuti ndita ndotosapota mwana kubva pane rendi, kubva pane chikafu, zvese zvaanoda ndandosapota. Saka ndakaita nguva chimwe chiuya ugare kuno wairamba. Saka anongotaura kuti zvinhu zvangu zvichafamba, ndiri kuplana, ndiri kuita, ndiri kudii. It's not like uri ndikaplana nhasi zvinhu zvobva zvatobuda ipapo zvichazoita mangwana zvichazoita kusvika waona kuti hapana kana chiri kubuda. Saka tiri kukurukura mwere mazuva nekuti aipota achipinda mutransi. Akataura akati angoita sekungorotomoka vanoda kunditengesa kusatanism. Ndomva taura zita rekumain house.
Saka paakadare papo ndipo ndakaona kuti panapa hapana, handina kana wini panapa. Saka semunhu aigara achifolowa Apostle pamaYouTube, ndiye munhu wandakatanga kufunga kuti vangandibetsera padambudziko rangu. Ndakabva ndavataura navo paWhatsApp, ndakatora nhamba paYouTube paya, ndobva ndataura navo, Apostle munobatsirawo here online? Vakati ndobatsira. Chii chanetsa? Ndikati upenyu hwanetsa, zvinhu zvakamira zvakadai. Ndakuvaudza nyaya yesatanism yandandanzwa, nokuti ndo yakandirovesa hana. Matambudziko ayo uchingoti tinozhezhekedza upenyu huchitofamba, but satanism yakandirovesa hana. Saka ndobva vandibatsira, ndobva vandipa makombo avakandipa. Ndiri pakati pekutogeza, inini ndindakatanga kugeza, ndiri pakati pekugeza akabva afona, toda kuuya ikoko. Ndakawa kufara, ndakafara, because ndandane nguva ndichimuti uya ugare kuno, uya ugare kuno, achiramba. Nokuti ndandakaona kuti kwaagere ikokoko ndokwaari kubikwa, ndokwaari kusundidzirwa. Ndichitarisa mumashure ndakaona kuti paanga akandiita cut off, inguva yekuti vava vachimubika. Saka ndaida kuti abve mukati menzvimbo iyoyo agarewo kune kwakafaranuka. Kana pandine ndiri ndenchiona kuti nhasi zvakadai, even makombo andi achipiwa naApostle tichishandisa tese, but kusango kwaanga uri uku vanga vachitora mukana wokuita zvavanoda naye. Saka adaro ndikati rega ndimbotsvaka mari, ndikutsvaka mari nekuti ndasandatambira. Mangwana acho makuseni ndofuka kuma past 4 to 5 afona, maiwana here mari? Toda kutobuda izvozvi. Ndakamhanya ndikatsvaka mari ndikaiwana, nekuti ndandityira kuti kana ambosunungurwa kudai chikadzoka futi chikamuti tiba handichamugoni. Saka ndakabva ndamuisira mari, ndomva abva auya kuzogara neni. Ndakawa kufara, ndakawa kupembera, ndakabata foni ndikaudza Apostle kuti ndisati ndatombopedza kombo iya mwana ava pano. Achingoti gidhi, naiye ndakabva ndamutangisawo pakombo, akaitawo zvaaifanira kuita. Nasariko mhepo iya yakasuduruka. Ndinohwa kufara, ndinohwa kutenda. Ndiro dambudziko rakanyanya kuti ndizobatana naApostle, ndisingarewe kuti kwangu kwakanaka, nekwanguwo upenyu hwao usina kumira zvakanaka. Yandinganyanya kuda kutaura pamba chaipo pandinogara. Munoziva kana muri mabva kure, vanhu vanokuonerai kure vachitoita kunge hamusi vanhu, kunge chii. Saka ndo life yandanga ndichirarama ipapo, yokuti chero muridzi wemba chaiyo, chero vanhu vakanoti hazodai, nekuti umubva kure vane vachingoteerera. Saka ndakaona changes pandakatanga kushandisa makombo. Muridzi wemba akutotaurawo neni, akutondinzwisisawo, akutopoinda kutoti ndingi zvakazodai, ndingi waizoti, ndingi unozodai, zvakandishamisa. Ndorangarira rimwe ramazuva takaita conference call paine zvataishida kugadzirisa. Muridzi wemba akandimiririra zvandakafara, ndakahwa kufara, ndakafara, because kwese uku zvaisamboitika. Saka ndinoona kuti makombo aApostle andiri kushandisa, uye nekuincorporata vadzimu, nekuti kumashure kwese kuti hatingazivi kuti vadzimu vane chekuita mukati mekurarama kwedu. Nemachechi kwataienda tichinosidha, tichidini, asi wanga usingaoni change. Asi pakuzonodzidziswa kuti tiri kuti kana tichiita zvevadzimu hatisi kuti rasai Mwari. Chero nairo Bhaibheri ukada kuritarisa rinotikudza baba namai, handiti harina kumbositeta kuti vakafa here kana kuti vasina kufa, nekuti chero vakafa izvozvi ndimai vangu, ndibaba vangu, handiti. Asi handizvo dzidziso yataa tichipiwa. Takatozoziva kuti variko vanotichengeta, vanotitungamira, vanotirwira. Tawana dzidziso kubva kuna Apostle. Kana kuri kumabasa handichataure, unongoona dzimwe favor dzakavharika dzichingovhurika, vanhu votoshaya kuti asi chii. Rimwe ramazuva moza pabasa vanhu mune makawanda, pandoshanda pakawandwa. Pachikoro pane vana vechikoro, pane vadzidzisi, pane vamwewo vanoshanda zvinhu izvizvi. Ndakauhwa mumwe wandinombokurukura zvangu naye, aitokomborenawo zvake, achiti
pane mai ava vanditi kwaizvo vanhu vari pano vanouya vakageza ndakangonyamwirira zvangu nechomwoyo because kana chita zvinhu zvangu handiudzi munhu chireva ndaitaura naye aitombozi kuti chichaitika ndotorangara kuti mazuva iwayo ndandine kombo yanda ndichigeza ita takapuwa naapostoro ndakangotika kuti aiwa Mwari newadzimu ngazvikudzwe waapostoro apai makadaro makombo ari kushanda ndizvo zvatestimony yandinayo saka nhasi ndakauya paEaster apa because ndakati regai ndinotsikira pamuzinda ndinyatsowana makomborero nembarambafadzwa nekuzunzwa kana paine zvanga zvakasarira asi otherwise aiwa ndiri kuona shanduko mukati meupenyu. Zvino mwana akanga akuda kujoiniswa Satanism ava sei? Kubva ipapo makatanga kushandisa makombo makazokwanisa kuya naye kuno here ende upenyu hwake hwava sei? Mwana handisati ndakwanisa kuya naye asi tiri kugadzirira kudaro asi unoona kuti upenyu hwachinja chero ukamutarisa kudai nekuti mazuva iwayo waiti chero fesi kudai unochiona kuti fesi yakaremerwa chiri kutaura nyaya kudai ana achinda akadai achiita akadai achiona zvimwe zvatinei tisingaoni otokomenda nezvazvo patiye zvino aiwa zvese zvakazorora. Tinoziva kuti pane nguva dzekuti zvinhu zvikaoma unombofambawo kana kumachechi imweya mbonoudzwawo zvimwe panguva yamaitambudzika nemwana kuti mwana aita cut off communication haachakwanisi kutaura naye haachakwanisi kunditeverera saamai vake pane here kwamakambofambawo musati masvika kuapostle monalita ini maresults akanga akamira sei? Kuchechi tisati ndauya kwaapostol kwatinoudzwa zvekunamata Mwari tichikudza vadzimu ndanga ndiri kuchechi handingati ndakaona any change kubva pandataurawa ndinechinoudza mufundisi kana mukuru wechechi ndine problem yakati kumba kwangu moitirwa minamato yakavakwa asi hazvina kuchinja chinhu hazvina kuchinja ndosaka ndakazoita shungu yekuti rega ndimbotraya apostol kubva pandavatraya ipapo aiwa ndiri kuona maresults ari kuoneka. Kuzoti machechi kandokuwa mune muchiudza kuti aiwa kuna vadzimu chakakosha chite kunamata Mwari asi pano paapostol pame muchiudza kuti mudzimu naMwari zvinofambidzana. Makazozvigamuchira sei kuti muzokwanisa kuadopta kubva kunyaya dzekunzi midzimu yakasara midzimu mweya yetsvina muchizokwanisa kuzobatanidza kuti zvifambirane pamwe chete zviri zviviri? Ipapo ndoda kutenda Mwari nevadzimu vakandiropafadza nekuti ndiri munhu uya ari open to change. Of course chandinenge ndabata ndinobata asi pakaita ma-question marks ndiri munhu uya anokasira kutendeuka saka pandakanzwa apostol vachidzidzisa vachitaura zvichimeka sense ndakakasira kuti rega ndimbotarisa diviri ndione kuti zvinofamba sei ende zviri kutofamba. Pane mamwe madzimai mama wekuti vakaona zvinhu zvachinja sekuchinja kwakaita mwana wenyu kubva pamwana wenyu wamaiziva imini haachatauri nemi tozoti vabereki vanonyanyosungikana zvikuru vakapedza kana zuva kana mazuva maviri vasina kunzwa kubva kuvana vavo vanenge vachigara kure navo. Pane vamwe vabereki vekuti havakwanise kutoti vanzwe kuti mwana ari kugara papi zviri kufamba sei upenyu hwake hwakamira sei havana nzeve yekuteerera zvichemo zvevana. Mashoko amungade kuvapa iko zvino maakuziva imi mama matambudziko akasangana nemwana mushure mekunge matozoziva kuti aiwa kukata kwakaita communication haisi nyaya yekuti zvinhu zvaaita nepfungwa dzake asi zvinhu zvakanga zvine mhepo yakanga yakatopotera paari. Chandingada kuudza kuvabereki ndechekuti kunzoko kwaipa kana mateerera matsananguriro andaita mwana wangu atove munhu abva zera asi mhepo yakamunyangira saka tisangofunga kuti vana navadiki chete vari kumapuraimary ndo vanonyangirwa nemhepo chero munhu mukuru ndisingazivi zvangu kuti vanovheta sei asi akanyangirwa akanga akuda kutotorwa nekuti akati vari kuda kunditengesa kusatanism kureva kuti hazvisi zvinhu zvekuti iye ndiye anga achizvida asi kuti pane mweya yakaipa yanga ichimuhuka kubudikidza nevaaigara navo saka vabereki
ngatitarisei vana, ngatikomunikete nevana, ngativabvunzei kuti vari sei mukati meupenyu hwavo, nekuti vanoredzwa usingazivi kuti kwai vana havachandidi, chava chirungu, vana vakuita, kana toti for example vane vanakomana pamwe wawana wakutopa muroora mhosva, izvo kwete, mwana atogarwa nemweya yakaipa. Saka ngatigare takachenjera, takasvinura maziso, uye tikwanise kuonawo masainzi, nekuti masainzi anenge aripo. Kana ona mwana wako achinja, ibva waisa question mark, ziva kuti pane zviri kutoitika mukati meupenyu hwake. Mashoko enyu ekurudziro mama kune vanhu vatenderera nenyika, nadzo muchitaura kuti ndakatomboenda kumachechi asi hapana chenji yandakanyatsoona chaizvo. Kune vanhu vatenderera mama, mari dzapera, kana uri upfumi vapedza kutengesa, vachida kuedza kugadzirisa matambudziko angadai ari pavana anenge akonzereswa zvichida nekugara kwatenge takaita mukati medzinza, mukati medzimba, mukati mematrikuloja chaimo, nondanzoti dambudziko remwana rakabva kwaakanga akugara. Kurudziro yamungade kupa vanhu ivavo makatarisana nekubatsirwa kwamakazoita imimi palast bus stop sekutaura kwamaita kutaura kwaApostle ndo kwandakazowana kubatsirwa. Ndambofamba hangu enda kumachechi asi pano ndopandawana rubatsiro rwangu. Kurudziro yamungade kupa kuvanhu vafamba vapedza pfuma vachitsvaga rubatsiro kuvanhu zvinhu zvacho zvisiri kufamba, kurudziro yamungade kuva pamusoro nhasi ndekuti kudii? Vanhu vakadaro ndinohwatsitsi vasati vaziva kuti midzimu iriko uye inochengeta, inorwira. Ngada kuti taurei zvishoma kuti ukazvitarisa iwewe uri mubereki wane vana, mazuva ako atofamba, mangwana unofuma wakadzama. Kana wafa saizvozvo, unoreva here kuti ukama nevana wako hwatochekwa, watove dhimoni, kuminamato yese, koneketo dzese dzawanga uchiita. Saka unongona kuti dzimweni dzenguva kusacherechedza mamiriro akaita upenyu nekunzwisisa, nekuti munhu akanyatsocherechedza unoona kuti aiwa, mubereki wangu handina kumurasha, oro haana kurasika nekuti washayika. Kurudziro iripo ndeyekuti urodzidzisa yandakanzwa pano, munhu tinonamata Mwari tichikudza vadzimu, hatisi kunzi tinamate vadzimu. Vadzimu varipo kutipa support, vadzimu varipo kutipa direction, vachibatsirana namusikavanhu, ndo vari pedo namusikavanhu. Saka tichitungamidza ivo. Saka ndiri kuti hama weka ngatidzokororei kufunga, otherwise unofamba ugofamba asi dambudziko risingaperi, nekuti pane imwe link yauri kusiya pakati apa isipo. Saka ungazoenda mhiruko sei usina kupfuura nepalingi iyoyi. Tichipendera mashoko enyu ekutenda Apostle, ndozoti makambovatenda sana amai, ndozoti hamuzongotende nemuromo, kamune makatombobatawo dzingava huku kana chimwe chinhu chekuti aurege ndotenda nacho Apostle, nekuda kwekushandiswa kwavakaitwa nevadzimu naMwari kuti vandibatsire pamatambudziko andaisangana nawo. Mashoko enyu muzara nhasi yamungade kusiyira Apostle Monalita, zvichida vachazoona programu inoyo vati shuwa murandakadzi wakatenda, but nhasi watenda zvakare, kuratidza kufara kwamunenge muchiita mukati memwoyo nekuda kwekubatsirwa kwamakaita nawo. Kuna Apostle nedzinza ravo rose nedzinza ravakaroorwa, tinoti ropafadzwai, komborerwai. Muri kubata basa nemazvo Apostle, uye vari kuseri kwenyu vari kudzisa makombo ane simba. Handizivi kuti nhasi mwana wangu angadai ari papi, pamwe izvozvi angadai akaparara, pamwe izvozvi angadai amustriti, pamwe izvozvi angadai amusatanisti. Zvinove zvinotyisa. Saka ndamboti paya pandakanzwa kuti satanism ndakarohwa nehana, asi ndakasvika kuno ndikabetsereka. Aiwa, ndinotenda Apostle, ndichiti rambai makadaro, murambe muri pachitsividzo, musunungure nyika, kunze uko kune mweya yakaipa. Ndinotenda zvikuru. Tinotenda mama. Ndifunga mazvinzwira muri eZimbabwe, Mai Kudzi mama vandinawo pano
vane kutenda kukuru kuna Apostle Monalita nezvavakaitirwa sekushiya kwavaita testimony yavo kuti aiwa mwana wangu akanga asara nepadiki kuti ajoiniswe satanism, akanga achiri mukubikwa. Inini amai vacho ndikati aiwa izvi azviite, regai nditsvage mazano ekuti ndoita sei ndibatsire mwana wangu. Vakazoguma vawanawo namba dzaApostle pasocial media paYouTube channel yedu kuti aiwa regai nditaure nemunhu waMwari ndinzwe kuti vadzimu naMwari vangandibatsire sei padambudziko randinaro. Iko zvino regai nditaure naApostle Monalita vatsigire kuti nhau dzesatanism idzi dziri kuwanda here kuvana vadiki. Isusu takunzwa kuti aiwa zera remwana wamama amai Kudzi akanga atoriwo munhu anga ane mwana wake. Regai iko zvino nditaure naApostle Monalita. Zvino vandagara navo ndiApostle Monalita ndati aiwa handinganzo testimony ndoregedza kunzwa kubva kuna Apostle Mbune kuti chokwadi vadzimu naMwari vakabata basa pamwana wamai Kudzi. Zvakanyatsofamba sei situation yavakasvika navo sekutaura kwavanga vachiita kuti zvinhu zvakanga zvisisina kumira zvakanaka. Apostle makadi ndiri nani kuri sei kuno kuri right mabasa aMwari akadi arikufamba zvakanaka naika ndabva kutaura naamai Kudzi manje vachipa kutenda zvikuru. Vanga vachikoramba vachingoti ndoda kutenda vadzimu naMwari vaApostle. Ndikati aiwa mama chimbotaurai testimony yenyu tombomira zvekumbotenda Apostle. Yese ngaino ndoda kutenda vadzimu naMwari vaApostle Monalita. Vakandibatsira zvikuru. Tichienda patestimony yaamai Kudzi Apostle, vakauya zvakamira sei padambudziko ravo? Zvinhu zvanga zvakawaomera kuti iwo pachavo panga pane maattacks then mwana panga pane maattacks akaoma asi sezvo vatsanangura iwo pachavo munhu wandakatanga kubatsira ari kunze kwenyika ikoko ndikakwanisa kuti ndimutumire zvaidikwa kuti akwanise kunge achishandisa. Mwana akanga asingabatiki zvekumhanya. Sinekuda kwesimba raMwari nevadzimu ndakangoudza kuti aiwa pane zvandatumira izvozvo imimi nyorai zita rake modai muchida. Saka takazongoona wakufona wachifara kuti mwana ati akuuya. Saka chinhu chakawe chakandifadzawo kana nini nekuti mwana umwe chete akakushungurudza ari yemwana pakarema pano pakadaro, uyezve nemanga apinda ajoina satanism zvisingachanzwisisiki kuti mwana uyu zvaakuitika mukati muupenyu hwake. Asi aiwa tinotenda Mwari nevadzimu wakakwanisa kunge vachisunungurwa. Saka kuzouya kudai wakangoti Apostle ndoda kubhuka kuti ndiuye paEaster mondibatirawo matara angu paground chaizvo, because kana munhu uchisunungurwa uri kure kudai wati ndauya paground ndine zvizhinji zvandiri kuda, kunyanya-nyanyawo zvechipo chiri pavari chakavharwa. Chipo ichocho wane mudzimu uri pavari wakavharwa handiti. Saka hapana munhu angodzungaira mumachechi chinyanga chingodzungaira achidii. Saka zvinhu zvacho zvanga zvichingosangana kuti mhepo idzodzo pavari mai vacho zvobva zvazo affecta futi nemwana. Saka vanhu vakasunungurwa zvakanyanya mukati mekurarama kwavo apa, kutongouya chete kuti wangopedzesa zvinhu vari paground physically, asi basa rese takatorirowa vari ikoko handiti. Saka ndo zvacho. Apostle ndanzouti mweya yesatanism wakatotangwa kwairoja mwana. Zvinoitera Apostle kuti munhu asina dzinza rangu, asina ropa rangu anokwanisa kundijoinisa kana kuisa mhepo iya yesatanism pamunhu asina ropa rangu. Zvinofamba sei? Ndinge ndaudza mutuku here? Ndinge ndaita sei? Chii chinenge chaitika ipapo?
satanism haimboshandi nemutupo handiti, inongoshanda nezita rako. Handiti zvemutupo izvo kana vanongoshanda nezita rako ende anongoshanda kuti iwo waita close kwaari sei. Handiti kana vangoita close kumunhu iyeye, handiti kaachida kukuinisheta anokuinisheta nechinjiri simple kana chikafu. Handiti ngonzikana kuti ngatimboenda out, ngatimbodii but paya pamwe pamunoenda out pamwe pamunoti iye anenge arikutoziya. Handiti kuti anogona kungokutuma kana kuti handitoriwo chakati chikafu chapaya chatouya zvokuti iwe haumbozvifungiri. Handiti handitoriwo chakati uku kuti naunondibvunzirawo chakati kureception, chikafu chatoita se chatouya, obva asara achitokuinishita. Handiti pachikafu ipapo kana anokwanisa kungokupa sort of kana gift kana chaanogona kukupa chakatogadzirwa. Handiti kana ungoita sokuti auya nechikafu, handi munhu unenge wakutrasta. Saka satanism inongobva pakuti how close are you, handiti, nemunhu uyauya zvokuti waukwanisa kuti kana kuti akapinda mushopu achiti ndatenga chikafu, iwo wakutogamuchira uri ngoti achatengwa mushopu, but paya paanotochipiwa achifamba kuuya kwauri zvaari kutodeclare achitotaura kana zvaanogona kubva angozodonhedzera imomo iwe hautombozvona. Unogona kungoisirwa kapauda kanenge spice mukatimo, handiti, kane ropa revamwe vanhu kakakuyiwa neropa revamwe vanhu wotoisirwa imomo, iwewe wakutodya then wakuzongotanga kutobhihevha zvisizvo zvachose. Handiti saka ndo zvacho ndo satanism haina kuti mutupo mazuva ano. Ndosaka takangoti vanhu chenjererai zvichengetedzei upenyu hwenyu because unongomuka watowira watoomo. Handiti usangokumba shamwari ende pano ipapo mekuloja pane imwe nyaya ndakatonzwa futi recently. Handiti ichitonzo umwe hairdresser, handiti, akatopinzwa musatanism yeprostitution but she was okay. Handiti vamwe vake vachitotaura kuti munhu uyu she was okay but pamba paakazomovhira achinoloja panga pane masatanist vaitobuda vaya vaizvidza kuti isusu tinoketwa nempinga chete ndokubva vatomuudza. Handiti kwekuenda akatoitwa zvaakatoitwa akangopedzisira akutodino. Handiti nhasi uno yakutongoita kunge mupengo kunge munhu asina kukwana. Handiti akuhura zvisingaite imba yakatoparira munhu anga akaroorwa zvakanakanaka but nenyaya yekuti ainitiatwa. Handiti nemafriends ainitiatwa pamba paanoloja baaita mafriends nevanhu vaasingazivi, nokuti hazviroti kana muchiloja pasame house munozivana, hazviroti kana muchiloja pasame house maane ukama inga ukazoroiwa nehama yako wa. Handiti saka munhu unongosanwa kuchenjerera imomo unopinda mukuloja imomo uona kuti pamba pauri kuloja pakamira sei. Handiti pamba pauri kugara pakamira sei. Apostle Nanchiti ndiri kuona kuti iko zvino satanism haisina mazera but vanhu kunzoko vachiri ngofunga kuti ndiye vana vari kuprimary, hanzi mwana wangu pakaenda kuboarding akazodzoka ane satanism vachikanganwa kuti aiwa kutona maikudzi vane testimony yabva kutaurwa nhasi pano kuti aiwa mwana uyu anga atokura atoo munhu anga akutotarisirwa kuita mhuri yakakura, munhu anga atone mwana wake uratidza kuti anga atone chi atoo munhu akura. Hazvisi zvekuti satanism ndiye vana vari kuprimary kana ndiye vana vari kusekondari. Takatarisa ipapo Apostle, chenjedzo yamungade kupa ekuvabereki iko zvino vane vana kana kuti vachine mufungo wekuti satanism ndiye vana chete. Right, ndiri kuda kutaurira vanhu vakuru kuti satanism haisi kuvana vadiki, iri nekuvanhu vakuru. Cherechedzai zvinhu zviri kuitika kana kuti mukati muupenyu hwenyu. Handiti kuti wewe pawakasangana nemashamwari, handiti, akasiyana siyana, pamwe zvezvo zvokuda kuzvikwanisira mozoti kune vanhu vakuru wokuti anofonda sara. Handiti oenda kunoinvolved nevanhu kana kuti vaya vanenge vachiita tumbiri twavo unzwa nabhosi chakati kana kuti chinyi akuda kunopinda imomo. Handiti
paanonopinda imomo kwadaidzirwa maowaiti pati kwadaidzirwa iye aenda vangari vari vakadzi handiti anoona kunge asarira kuvaya vanonzi marich and handiti but hausi kuziva kuti rich and akabva kupi handiti rich and kuti azosvike pari akabvepi because vanhu vari kuprezenda zvinhu zvenhema kusocial media tinini ndakazosafa ndikadai ndikazodai but kuti azonotaura kuti inini ndakazonopinda pakati ndakanojoina Illuminati handiti kuti inini ndizotange kuita mari haambozvitauri handiti anongotaura kuti ndakasangana naye asi nhasi unoyona ndatodai handiti but tarisa madeath anoitika mumaoko emunhu iye handiti ka tanga waongorora munhu uyu kuti munhu akamira sei usati vanozvijoinidza kunozvikwanisira because ndo muri kupinda vanhu vakuru into satanism wotojoinidzwa satanism waenda varatidza kuti uri kufarira chaizvo zvinhu zvemunhu iye anenge akatoudzwa kukingdom kwake kucult kwake kuti iwewe kuti zvako zvinge zvichizowedzera unofanira kunge une wawainitiata kana kuti 1000 handiti saka 1000 iwavo anowadhonza handiti through kuflasha kaupenyu papublic handitika kuti zvake zvinzi zvinoita zvake zvinzi zviri kufaya handitika then iwe uchaenda pounoenda anoratidza kukufarira chaizvo anoratidza kuinda tena chaizvo nekuti anoziva kuti yatouya imwe hove iyi yatodyirai handiti ndotoibata ipapapa ndo muri kuinishietwa vanhu imomo vanhu vakuru then unozoona zvinhu zvako zvisingachafani upenyu hwako hwaakutanga kudonha handiti upenyu hwako hwaakutanga kuita sei kudonha mbijana handiti woshaya kuti ko zviri kubva nekupi then vaya zviri kungobluma zviri kuenda handiti atogeina handiti nekuti ainitiata iwe akuinitiata nevamwe vana tatekili vanoda zvunhu handiti saka mune mainitiatwa makawanda mainitiatwa saka iye anenge achitogeina handiti nyembe dzake kucult kwake handiti kukingdom kwake zvinhu zvaakutomufaira moho nekuti imi maakushandiswa handiti mukingdom muyamwe wozongona zvinhu zvakudonha wozongona waakuteerwa munoziva here kuti kune vanhu wokuti anozongoshamisika upenyu hwake akuteerwa kana kuti nezvimablack vouchers paasvika zvinowanda zvekuwanda zviya handiti unenge uri kutsvagwa kuya kuti iwewe handiti tinokushandisa iwewe tinokushandisa waakuteerwa kana nemarwaifi pamwasvika wakungoona marwaifi azara pamwasvika wakuona kana kuti makatsi azara pamwasvika wakungoona pane zvinhu zvisiri kunzwisisika zvinenge zvinokuteera iwewe ende pamwe pacho kana une mudzimu yakasimba namwari wako unogona kurota unogona kuti kana kuti kutorota uri kana kuti pabhizinesi pouri utiona pasvika marwaifi woona kana kuti pasvika zvimablack voucher izvo zvizvi zvakawanda woona kana kuti pasvika katsi woona kana kuti pasvika imbwa hazvingoreveri kuti vanhu ndinonzwa kuti vanhu vakawanda vanointerpreta mapurisa handizvo ko mapurisa pamwe uri kutoita basa rako rakachena saka mapurisa anopinda papi handiti but imbwa inorevera zvakawanda handiti mweya yezvikwambo munyama satanism chaiyo yekuti iwewe uri kutsvagwa kukingdom kuyakuya handiti yehumbwa ukadata savanhu vari musatanism chihure chanoita chiri too much hamaseme handiti hamaseme saka mweya wehumbwa imbwa hati munoona dzakalainana pamukadzi wani saka mweya wehumbwa wekusasema handiti uya saka zvingoreveri kuti imbwa inoreva zvakawanda zvikwambo mweya wechipfambi unenge wapfeka pauri handiti mweya weiwoyo kuti wainishietwa kukingdom isiri iyo kusatanism saka mweya iri kukutsvaga ikoko handiti saka nyaya iripo ndeyekuti munhu unosanirwa kuona vanhu wauri kuita mix and mingle nawo rega kuchiva upenyu hwemunhu ndosaka muchiona kuti in the bible pa10 commandments pakanzi usachiva handiti ibva paruchiva inyaya yekuti unochiva nezvimwe zvinhu zvausi kuziva zvakadeurwa ropa handiti izvozvo zvekuti vanhu vakajoina satanism dzavo vakadi unochiva
rega kuchiwa, gutsikana nezvaunazvo, ziva kuti zvodzoti inini nditori mupfumi zvandiri izvozvo, nekuti handina wendiri kukumbira. Handiti, as long as usina kubhega kwauri kuita out there, uchikwanisa kuwaniswa zvokuti urarame nemhuri yako, gutsikana, rega. Ndosachiti vanhu musanyanya kutorwa nezvinhu zvesocial media. Handiti, just recently apa paibuda kuUK kuti vanhu voita sei kuti vanhu wave neaddiction nemafoni, dzimba dzaakuparara nemafoni. Handiti, vanhu vari kuinitiatwa into satanism mumafoni. Handiti, saka nyaya iri kuitika ndeyekuti rega kunyanya kudisisa chinhu, especially mufoni, chousi kuziva pachakatangira nekwachiri kuenda. Ndo muri kuinitiatwa futi imomo vanhu. Saka hazvinei nemutupo wemunhu, hazvinei kana nezita rako, but chinhu chawadisisa ichi chinhu chakamboita sei kusocial media. Uri kunyanya kuona chii? Ndiva nani kwauri kunyanya kuda kuteerera? Munhu haurambidzwi Yesu kuonawo. Nhasi waona uyu, handiti, mangwana uonawo mumwe. Kwete kuramba une munhu 1 or 2 unotoita kunge uchapenga. Kunoona ruto rwakamudzimba. Mukadzi haasi kuda kubva pakuona baba ningi kusocial media. Haasi kuda baba ivava anoshaya zvekuita navo. Baba avatoreleasa kasongo ivato, baba vakapenga. Pane vanhu vari kurwa mudzimba nazvo. Ukangoona chinhu chaakusvika pakuti waaddicted nemunhu asingakupi food on the table, but you just addicted for nothing. Kuti ndiwo unototanga kutoziva songo yaatobura, kuti abura ipi songo. Hatirambi kuti vanhu vane mafans avo, handitika, but zviongorore, handiti, kuti is this normal zvandaakuita? Because uyu munhu yakutoita kunge mukadzi wangu, uyu munhu yakutoita kunge murume wangu kawo. Handiti, madira ndakumuita ndakutoita kunge kakumukompare nemurume wangu kana kuti nemukadzi wangu. Ibva waziva kuti watoinitiatwa, wapinzwa muhari. Handiti, wapinzwa muhari, because vanhu vacho ivava vese vazhinji, handiti, vembiri vacho vane zvinhu zvavari kutsvaga kuti vaite following, vane zvinhu zvavari kutsvaga kuti vaite mbiri. Handiti, saka iwewe ona kuti pauri kudai kuona chauri kuona ngachive nemugano. Kumboziva kuti aiwa nhasi iwewe wanga uchiona ningi, mangwana waakumboonawo ningi. Handiti, kwete kuti album remunhu 1. Ndosaka kune mamix aya, handiti, kuti you can download zvakaimbwa neuyo 1-2 songs, zvakaimbwa neuyo 1 or 2 songs. Unoratidza kuti hauna pano pawatoita addicted uri, but ukawa munhu wokutoti maiwe wakutogara wakaseva even a picture yemunhu anoimba, wakutogara wakatoiseva, wakutoisa even pamaprofile ako. Ibva watoziva kuti asi pamwe mukadzi wako hausati wambomisa paprofile, murume wako chaiye hausati wambomisa paprofile, but unokwanisa kutoseva mufoni. Kuti uchingovhura foni yako, picture yemukadzi iyeye kana kuti yemurume iyeye ndiye anobuda, kutoratidza kuti wakatoinitiatwa. Ndo zvimwe zvinhu zvamuri kuona kuti vamwe vanhu vanozongoshaya kuti pfuma yavo yaenda nekupi, zvavashanda zvaenda nekupi. Handiti, waakutoshandiswa mukingdom ipi iyoyo. Saka satanism haina kunzi mwana mudiki, haina kunzi mutupo, haina kunzi zita. Ongorora chinhu chavanyanya kuda kufollowa stereki, kuti chinhu ichocho chiri kuitwa nezvei. Handiti, ndechei munhu 1 wouri kubva waramba uchimuka nekubuda nekuswera, ndiye wouri kuona, ndiye wouri kuteerera. Ibva waziva kuti wainitiatwa, wapinda mazviri. Hazvisi zvevanhu vatema chete munomu, nekuvarunguko varimo, ende kuvarungu ndoko kwakatozara satanism manje. Handiti, ikoko kumablacks acho ekuamerica ekupi varimo into satanism. Handiti, saka unosanwa kungochenjera kungozva kuti ininika handidi kuve addicted, handiti, pamunhu kuita kunge nonzi even wabereki wako unomboita addicted zvekudaro. Hazviite. Kana mukadzi wako chaiye hauiti mukadzi. Kune vanhu vane vakadzi wavo vanoimba mukati umu,
but haambowe addicted zvekutoti mukadzi wangu chete ndiwo wandakutoteerera panapa. Aiwa, zviri normal, anoita variety. But ukaona munhu akutisika nemunhu 1 or 2 ndo ari kuti nanga nawo atoinitiatwa. Handiti zvekutoti aiwa unozongoona chete zvinhu zvokuti zvisingachafambi zvakadii zvakanaka. Even kuputsirwa dzimba, vanhu vanoputsirwa dzimba nenyaya yekutoinitiatwa iko, because unenge murume kana kuti mukadzi wokukingdom kuyakwe waakushandiswa, then mumba unenge wakuona mukadzi wako chachimwe chinhu, wakuona murume wako chachimwe chinhu, zvinogonekwa nemukadzi wako kana nemurume wako zvese zvinenge zvangowo zvemanga-manga. Hawa appreciate, handiti, because waamurume wekupi, wekukingdom. Yes. Apostle, ndoda kunzwisa pane link rekuti vana nevabereki pavanojoina satanism panenge pasina communication yakanaka iri effective. Majarotera nemwanakomana wenyu, majarotera nemwanasikana wenyu, mozogona ati zvinobatana papi, lingi racho riri papi pakuti uite cut off communication nevabereki vako. Right, chinoitika ichocho chekuti munhu aite cut off, mungava muri mumarriage chaimo, munhu spirit yake inenge isisiri ipapo. Zvandambotaura zviya, spirit yake inenge yatotorwa kare yakupi, yatobviswa. Handiti pafamily yake spirit yake yatokupi, kukingdom kuya. Saka zvese zvine zvaakutoitika apa izvi, hapana chinenge chichamufadza. Handiti hapana spirit inenge yakungotomudaidza, iye anenge angosara body. Saka kazhinji ndosaka muchizoona kuti kana kuti vamwe vana, kana kuti vamwe vakadzi, kana kuti vamwe varume anongobva pamba, haana kutadzirwa, haana kudii, haana kuita sei, but spirit kwayatove, handiti yatobatwa, akutotongeswa kuti kouchiri kuitei, kouchiri kuitei, kouchiri kuitei. Mungada kutarisa vanhu vakainitiatwa into satanism, unonzwa achitotaura kuti inini handisingacharari, inini ndandisingachadi kana kuita nyaya nevanhu mumba, ndanga ngozvivharira murumu mangu, ndanga ngozvivharira mubedroom rangu, ndanga ngozvivharira mubedroom rangu. Then vanhu vanotanga kana kuti kumuteera mubedroom maima, kochi ko enda ko sei musina kuuya, kana kuti pane zvakati zvatanga tichiita, sei usina kuuya, sei anoramba akanyarara. Handiti because spirit yake haisisiri papi ipapo, yakutoshanda iri uko achidaidzwa kuti uchiri kuitei. Handiti uchiri kuitei, uchiri kuitei, uchiri kuitei. Handiti saka munozongoona kuti vanhu iva vakazhinji ndahendla masituation akawanda pana pekuti pamwe vabereki chaiko vanouya vachitoti mwana akatanga atombotiza pamba. Handiti atiza pamba anga akugara nemafriends kana mumavenues umo, akugara imomo nemafriends, takazoramba tichinamata tichifamba tichidii ndokubva vazoburana nemafriends aibva adzoka kumba. Handiti adzoka kumba, but unoona kuti haasiri normal, ari kuti rafura, anongoita hasha pasingadi kuita hasha. Saka anenge akuda process yedeliverance. Handiti kuti atenge ari pamunamato every day, achisunungurwa, achigezeswa chose, achinurasiswa mazimwe ayaya kusango, kutopinda paprocess yedeliverance. And anosanwa kuita cut off zvimwe zvinhu zvepasocial media. Handiti kuti adzoke into normal, bo zvimwe zvacho anonosangana nazvo futi pasocial media. Handiti saka ipapo ndo pekuti unoona munhu achingoti zimwe yari anenge akagara, haachatauri nemunhu, haachadii, pamwe akungoramba ari ende zvinomutuma kuti aramba ari kana kuti pafoni, tasekuti ari kuona mamovhi, kuti tasekuti ari kudini, haacha spirit yake haisisipo kuti acha aiwa rika nditaurawo nevanhu mumba, kana nevabereki wangu, kana kuti nganditaure nemurume wangu, kana kuti nganditaure nemukadzi wangu. Aiwa spirit yake inenge yadzurwa isisiri ipapo. Imune makungoona body, but anenge asisiri ipapo zvachose. Handi munoona vakadzi kana kuti vanouya achiti murume wangu inini ndakatoti ari kuenda kubasa, haana kuzodzoka kumba. Makatukana here makadii? Hatina. Ko chii chakaita kuti arege kudzoka kumba? Akazongonditi ndavana basa kwaMutare, ndokwandaa kutoshanda ndiri, asi mbatya dzese asiya dziri mumba. Handiti
Saka mweya unenge wadhonza munhu, mweya wake unenge wadhonzwa kare, saka unenge uri kurwisana, ndobva here, ndodini, ndoita sei, nokuti anenge achimbodzoka iye pakuenomawo. Handiti spiriti yaiya yatorwako, handiti ari kudaidzwa huya zopedzisira manje. Ndosaka muchiona zvichinzi munhu ukaona pauri paakuitika zvinhu zviri abnormal, share, usazvichengete, don't keep my secrets. Even vana ivava ukatoona paine zvinhu zvaakuitika kwauri zvousi kunzwisisa, share nevaning'ina vako, mabrothers ako, maparents ako, share kuti ini handisonzwisei, ndiri kuona ndichiurirwa kana kuti nevanhu usiku vari kunditi handei, ndiri kuona ndichiurirwa nemavoice ari kungonditi iwewe handei, handisizowa kuti kwendiri kunzi handei ende kupi, handiti ndiri kuurirwa nezvakati, ndiri kunzi ibva pamba ipapo, handiti taura, share, ndozvandiri kunzwa, unobatsirika. Because unopedzera maspirits aya zvaanoita manje vaya esatanism, unopedzera vanhu wavo kuti ibenzi, kuti uyu chingotarisai ibenzi, handiti muri kuzona wakuitwa benzi yeti hausi benzi. Saka unosanwa kuti ushei kana uri mwana uri kutoexperiensa zvinhu zvousiri kunzwisisa, ibva masheya mumba, handisi kunzwisei, ndiri kunzwa mavoice ari kuti zvakati, ndiri kuona vanhu vari kundivinga usiku, vari kunditi handei, asi ndotoratidzwa muri kuziva here kuti kuna vanhu vanotoratidzwa nzvimbo. Satanism ine power zvisingaite, anotokuudza kuti ndakatoratidzwa kuti iwewe uri kutosimuka uchienda kuUK, iwewe uri kutosimuka uchienda kana kuti kuAustralia, ndobva ndatoratidzwa nenzvimbo yacho, ndobva ndatoratidzwa chii. Saka ndakatoudzwa kuti usanetseke, visa harisi kuzokunetsa, handiti mari haisi kuzokunetsa. Wotonzwa munhu achitaura kuti ende zvechokwadi, handina kunetseka visa, handina kumbonetseka mari ndakangowana munhu kana kuti ndewe kubasa kwangu kana kuti munhu wandaitoziva kudhara vangonditi, ende ndobva ndatoti munhu aitowirirana neni kudhara bva kune basa rakati, handi munozvaona. But unozonzwa vanhu vaya vaakuchema kuti ndakutambura zvisingaite, zvinhu zvakandifaira kwekutanga 5 years ago, chinyi, but iko zvine zvamuna kusafaring, handisi kutomboziva mari aichatobatika, aichatodia chii. Kuna vamwe wokuti vanotopomera chechi, kuti kana kuti apa ndakatanga kuenda kuchechi kunouku chii, zvinhu zvangu ndopa zvakabva zvatanga, makambobatwa musoro here makadi handina. Saka ko zvakabva kupisha, handitombozivi. Saka vanenge vaganhura kuti kana kuti iwewe wakunyanya kunamatisai, wakutikanganisa kukingdom, kuti saka taakukukanzena chisafa. Ende paunenge uriko kwacho unotonzwa vamwe vachitaura kuti maiwe ndaitopfimbwa nevarungu vane mari chete, ndikatokwanisa kutotenga imba kuno kuZimbabwe, ndikatokwanisa kutodai, ndaingopfimbwa nevarume vane mari chete ko kwananga ndiri. Varume anenge achitotaura kuti ndaingosangana kana kuti nevakadzi vane mari vachindipa mari chinyi, but zvese zvakazongovhara. Because pamwe iwewe paunotanga kuti vadzimu wako wakurwira kuti nzira yauri kufamba nayo handiyo, wakuti kana kuti ndiende kuchechi, ndope zvinotanga manje, handiti nokuti vanotora zvinhu zvavo, masatanist vanotora. Mati mamboona kuti vanhu vese vakaromba vaya, zvinhu zvavo zvese zvinoparara, zvinopera. Saka zvinotorwa zvese, zvatorwa zvese, nokuti iwewe hauchadi kuramba uchifamba munzira ipi yekuti unenge uchikecha uchiita sei, hausi kuda izvozvo, watachega ndimhanyire kuchechi ndinge ndichinamata. Ipapo manje vanoona kuti taakupiswa, taakutsva, handiti wobva wakanzelewa kukingdom kuya, wakanzelewa ndipo unotanga kuona zvinhu zvakudonha manje, zvinhu zvakudonha paya ndopo kutanga kuchichema kuti handisi kumboziva, handisi kumbodi. Saka pane paakuda kuti kana wabatirwa dare rako kuti manga muri involved nevanhu masatanist, ibva watoziva kuti wanga watoiswa musatanism, wanga wakadanana nevamwe vanhu vane mweya yakadai, mweya yenyoka, vane mweya yechinyi, ibva watoziva kuti wanga watoiswa musatanism. Wakadanana nevamwe vanhu vanga vane mweya yembwa, wanga wakarombera imbwa chichi, bosi kune vanhu vari kushandisa imbwa idzi kuti dzivatorere mari,
ungona imbwa dzichitenderera kusha nai mwimba inga iri health inga chiko why yabuda handiti but ndo inenge ichifamba ichitora mari ione nguva inishietwa imomo mukingdom iyoyo saka ndo zvinoitika iwewo paunongopinda mudare rimwe wotoudzwa kunzi baba vanhu vamangafambidzana navo vamwe vacho vanga vari masatanist chibva watomeka sure kuti wadhila nemweya wesatanism iwo because unenge wakatoinishietwawo kana uri mukadzi ukanzi tikuona pane murume wamangafambidzana naye enga ari into satanism ibva watozoti iwo wanga watoiswa musatanism imomo saka unosanwa kuti umhanye uchibatsirwa uchiseparatwa kudisconnectwa kukingdom iyoyo because unoramba uchiita zvinhu zvisinganzwisisiki pakurarama kwako nenyaya yekuti hausati wadzokera panzvimbo hausati wagadziriswa chaizvizvo kuti mweya uya waseparatwa nemweya uya zvachose yes tauda kupendera apostle kune mhuri dzedu kana hama dzedu dziri kunze kwenyika ndanzwa hama ikudza vakatobva kunze kwenyika kuti vauye kuzobatsirwa mukataura zvakare kuti aiwa makombo chete akangokwira ndege akanoenda kuti vabatsirikane kuzouya kuzongoti vapedzerawo matara avo vari paground asi zvikuru zvacho zvakaitwa vari kupi vari ikoko hama dzedu idzi apostle dzingabatsirika sei uye dzingakubatai papi tozoti dzimwe dzacho kuenda mumafoni takarasimu netiktok havangaona apostle monalita kutiktok havangaona apostle monalita kuinstagram zvinhu zvinobatika vanozviwana kumasocial media platforms akaita sana youtube ana facebook ndokwavanga kwanise kuonani apostle monalita ndezvipi zvavangaita apostle kuti vazokwanisa kuita get in touch nemi vakwanise kuti makombo avo vazotaurira naapostle monalita vaitire matara avo pangava pafoni ipapo kana vachizokwanisawo kuuya vachizouya mapedzerana matara aya vangakubatei sei kuti vabatsirwe matambudziko avainawo right pafacebook handiti ndiripo vanongosecha apostle monalita handiti then kuyoutube takavhura manje youtube channel yedu right vanosecha apostle monalita spiritual tv apostle monalita spiritual tv handiti saka vanoona mafoni number anenge aripo even pachirongwa chinechi foni number dzinenge dziripo handiti dzaapostle monalita vanofona tokurukura plus tinokurudzira kuti vanhu zvakare vari kunetsa zvekuda kujoina whatsapp group rangu Elizabeth iyo nyaya tiri kudhiskasa nezvaye takambenge taane magroups 2 angane vanhu 1000 uku handiti but takamadhilita ese magroups iwayo nenyaya yekuti takanga tine free link rongoti munhu anoklika opinda handiti saka tikazoona kuti mapinda masatanist akatowanda mugrupu handiti mapinda mascammers akawandisa pai mugrupu handiti vanhu vanga vakachena vanga vari vashoma saka takadhilita magroups iwayo tikazotanga pacha handiti tichivheta vanhu kuti tizokuti ndiwani chichi because kana wakachena unohaidhire id yako identity kungoti ndini nhingi ndinogara kwakati wotitumirawo handiti kaselfi ningi 1 second video handiti nepicture rako to confirm kuti ndiwe handiti tochikuedha mugrupu bo zvinofanana kuti une shungu yekuti ndoda kuzoonana naapostle monalita unosanwa akakunge hati uchauya ndichitongokuona paground saka kana uri uya ane maevil intentions masatanist mascammer unoona kuti anobva aregera kupa information because anoziva kuti uku hakusi kuitwa zvekutamba saka kuwhatsapp group kwedu vanhu vari kubatsirika zvakanyanya stereki ikoko nedzidziso yatinopa mateachings echivanhu chikristu zvinolinga papi then panewo mamwe makombo endinongopa evanhu vari mugrupu rangu kuti vabenefite handiti saka ndo zvacho zviripo zvinofanana nokuti muna machi kutanga kwamachi mweya wakaudza vanhu mugrupu kuti tangai kutora kuuya mutore kombo pane urwere huri kuuya handitika nechando chichauya
saka vanhu vakatotanga zvavo kutotora makombo avo vari kunze tichitumira handitika kuti vange vachishandisa kubika tea, kuita porridge neimwe kombo yavakanzi vanosoka makumbo avo wogeza handiti, nokuti mweya wakatoona muna Machi kuti kuri kuuya urwere uchauya uchabata vanhu munguva yemuwinda iyo yatiri kunopinda. Saka ndo zvacho gurupu rinobatsira, tunogara ungori updated zvinhu zvakawanda handiti. Then kuYouTube ndataura, kune YouTube, kune Facebook page redu. Tinotenda Apostle, tine chivimbo chekuti tichakwanisawo kushambadza mapages amataura iwayo kuti vanhu vakwanise kuona Apostle Monalita. Kune vamwe Apostle kuti vanozoti ndipe mari ndikupe nhamba dzaApostle, uya nekuseri kunoku ndiri kusvitsa kumba kwaApostle. Yeti munhu anokwanisa kungoenda paYouTube page Zim News Beat TV, ona malinks aApostle, woenda ipapo ona nhamba dzaApostle, kana kuenda kupage kwavo kwavari kutaura Apostle Monalita Spiritual TV, wakutona nhamba dzaApostle, wovafonera mutaurirana matambudziko toita sei otopera. Mazvinzwira muri Zimbabwe vandakagara navo ndiApostle Monalita. Tati aiwa tichangobva muzoro reEaster, regai tinotsvaga Apostle Monalita tinyatsonzwisisa nhau dzine chekuita nechivanhu chedu, kuti vadzimu naMwari ndezvipi zvavakatigadzirira. Ndofunga manzwa testimony yabva pano yaamai Kudzi vachitaura kana kuti vachitenda Apostle nevadzimu nezvavakaitirwa pamusoro pemwana wavo akanga ajoiniswawo satanism nalandlord pamba paairoja. Asi zvese izvi zvakasvika pano palast bus stop. Mamanzwa vachitaura kuti pano ndipo pazvinopedzwa. Chinongodiwa kuteedzera, kuziva kuti Mwari nevadzimu vanofamba mugwara rimwe chete, kwete kuswera uchiudzwa kuti rambai vadzimu, tukai vadzimu, iwewe usina chaunoziva. Rambai muchifolowa pano paZim News Beat TV patinokupai zvirongwa maprograms aApostle Monalita. Mukangobaya munoona maprograms iwaya mobatsirika. Apostle vane channel yavo nyowani yavataura Apostle Monalita Spiritual TV. kuYouTube uko mukangoenda nhamba motodziwana freely, motaura naApostle vari kumhiri kwemakungwa. Makombo anouya ikoko, vari muno vasingakwanise zvakare kufamba, Apostle vanokuitirai nyaya dzenyu matambudziko achisvika pakupera. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagyo, tichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.